Comrade Bombshell Geza anozikanwa kunzi is a top mnangagwa critic. Panguva ino anozikanwa kuti aiwa Comrade Bombshell Geza ndiye the only person akakwanisa kuuya akaudza ZANU-PF pamwe neleadership yayo kuti vakomana you must resign immediately. Panguva inoyi ariuya panguva ino achigena support. Vanhu vakunyatsokuona kuti aiwa mukomana wanzi Bombshell Geza ari very very important, and Bombshell Geza akauya akavakwerengurira nekuvaratidza nekuvazivisa zvavakasingazivi. Don't subscribe or like or on the bell icon. People are wishing Comrade Bombshell Geza a long life. Vandanga posta this picture aiwa rakasirculata kudhara nobuda nyaya vachinzi Blessed Geza, a ZANU-PF Central Committee member and war veteran, who declared that the only 2030 president mnangagwa is a first 8 on his clock. He's been expelled from the party. Anendra mberi achiposta paendo achitsika inobuda nyaya vachinzi long life Comrade Bombshell. Blessed Geza is the first real man to put his life on the line and publicly challenge ED. This Cde has been a hero twice in his life. He is over qualified to be even called a hero. A new name is to be invented just for him. Since Bombshell Geza akava a national hero twice, akarwa the liberation war, and Pankwa Inoy is trying to liberate our own country from Zigananda. And Pankwa Inoy people are wishing with Comrade Bombshell wherever he might be. Kwangava Ari, Comrade Bombshell Geza, Aiwa, Ngachengetwe, and they are wishing him a long life. Pankwa Inoy Parkon Pane power dynamics and power plays Arvitika in the ruling party ZANU-PF. Anonoka kunzi Pankwa Inoy anakana favor kune chizvarwa chenyika yeZimbabwe chiri kuonekwa kunzi zviri kusapota these guys my elites. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechiriko ichi. Pena comment section medu mafunguro enyu. So unsubscribe or like, check on the bell icon.